Muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare nema-updates atinogara takakubatira pachannel yenyu patinokupai news dzese zvinhu zvese zvinenge zvichiitika without fear or favor. Tagara tichingotaura kona Angwa and Robert Mugabe apo pangoitika imwe tsaona vakomana vacho vakatozara robot riri pasi. Iyo inyaya yekuti tinozoonesana zvedu time kuti zvanyatsofamba sei, and a lot of people have been asking kuti zvaapapi haufa nyaya yanyoka yemabhunu. So tazongofonerwawo netimu vakawanda vamwe intelligence vamwe chichi vachiti quiet please don't go there, watoita mistake yekupa mhandu mukana yekugara wazivisa kuti uri kuenda ikoko. Saka ndo chikonzero chazoita kuti tiregedze kuzoenda ikoko, asi tanga takutosumuka tachida unosangana nanyoka yemabhunu wacho. Even though tanga tichivhiringidza kuti toda kuenda kuCape Town, toda kuenda kwakati, asi paanga ari chaipo tanga tapaudzwa. Saka ndo patanga toda kunyatsonanga kuti tiende tinogarira tizonyatsokupa zvizere, but tine plan B yatazoita muchazongoona chete. Hatizokuudzai kuti tichaita sei kuti tikwanise kutumira macameras kwaanenge ari koko kuti anga achikwanisa kutaura nemhuri yeZimbabwe zvinhu zvacho zvinenge zvakaitika kana kuti zviri kufamba sei kwaari ikoko. Kune nyaya iri kuitika mass protest at Chirundu border. I think iyo mainzwa yemavenda vakavharira Zim side neZambian side, vari kuvharira mavendors, vari kupopota zvisingatomboite. Zvinhu zvacho unotoshaya kuziva kuti totangira papi because nyaya dzacho dzakawanda. But ndiri kunzwawo zvekare kuti City of Harare workers were seen in waterfalls yesterday filling potholes with soil. Some of them were dressed in casual clothing as they carried out the task. Havana kana nemaworksuit kuratidza kuti zvinhu zvacho ndezvenhamo. Saka vari kungovhara makomba ewaterfalls aya munomaziva, vari kumavhara nemavhu. Inyaya imwe iri kuitika kuZimbabwe ikoko. But pakuzotaurwa kwenyaya iyi, Harare Mayor Jacob Mafume abuda achiti all cities have raised the issue of getting more money from Zinara for road works as long as citizens pay to Zinara and not cancels. Road works and repairs are going to be a challenge. We built all these roads before Zinara took over. Mafume ari kupomedzera Zinara kuti imimi munobhadhara mari kuZinara, saka isusu takagadzira marodhi ya Zinara isati yatora, ndosaka zvakangotanga kungobhojongoka zvichidaro. Mubvunzo wapo kuma citizens eZimbabwe ndeyekuti Zinara yacho, mari yacho yenyika iyoyo iri kutora iri kuiisa kupi kana iri kutadza kugadzira maroads iwaya. Inyaya iri kupisa chaizvo nyaya yaitoita kuti isusu tivhunduke zvakanyanya kuti kana ichinge vakuda kurasirana nyoka mhenyu amene kuti zvinenge zvichizofamba sei. Kumatapi kwanetsa imwe nyaya yetsikidzi, asi ndiri kuona Permanent Secretary of Information Nick Mangwana ari kuti efforts to eradicate bedbugs tsikidzi have been hindered by a lack of cooperation from some residents. A minority group is actively obstructing bug examiners from accessing their premises. But what could be driving this resistance? Charingoitika apa ndechekuti iye ari kuti itsikidzi hazisi kupera because vanhu ndo vasiri kuteerera, ndo zvaringoedza kutaura. But inini what I know kuti munhu haasi kuteerera dzato dzimwe nyaya idzi. Kune vari kuteerera vacho dzakapera here tsikidzi, because pari kunzi mushonga wakadilutwa ukatanga mukaka. Inini ndosaka ndichitaura kuti handitodi kana zvekutamba. Unozoti ndagara ndiite zvekutamba nemi guys. Kana uchiziva kuti iwewe uri panapo unodedzera kuti pasi neZanu-PF, tanga nekulike this video right now kuitira kuti ZANU-PF yacho iboikane. Zvatotanga taura kuti mbonyatsoonesa because hatiswere tichita nyika yekusekerera vanhu vanenge vachitaura zvinhu zvakadai so motonzwa kunzi imimi ndimi mutori wrong panyaya yacho. What's that? Chii chakadaro ichocho? Tiri kungoti iwewe wato spokesperson wapedza kutaurira hurumende, wakutotaurira on behalf of council foot. Imimi pota mchiisa zvinhu pazuva mani, imimi pota mchida wakutotanga wakutoblema vanhu manje. Hakuna munhu anda kugara nezvinhu zvezvo zvinotsikidza. Hakutomborina kana wani. But makaenda makatodiluta zvakaningirwa nemukaka. Imari yakato waste wakuda cheap labor ikoko kungoti vanhu vari kutaura muona kunga vari kuita mafanisi. Siyanai nekuisa mvura mimishonga inospray tsikidzi dzakakora, tsikidzi idzo dzakakomba. Kwamona chiganda chetsikidzi zvakaitera. Dziri kunzi hadzisi kufa, dziri kungofenda chete dzichimuka. And I think mushonga wacho ndo tinofendesa. Burunzi munenge makadzispraya nemukaka. You know, something like that is something zvatisingadi. Kozoitawo mumwe azongonzi apinda mu1 way ane kombi uyo akanorovana nechirapture chinofamba chiri pamotorcade. Vafana vemakombi ndakambovayambira. Ndikati pari kutaurwa kunzi itai zvakadai so namudhara geza. Ivo vakamukira kusenseni. Town ere mams, town ere mdara.
vachidedzera. Saka kana dziri nyaya idzodzo for now ndiri kungoti handisi kukwanisa kumira nemanhu makombi imbopedzerana nezano mukapuwa mambama muchazonyatsonzwisisa kuti why tichitaura kuti pasi nayo imimi kana muchiri kuiwirira nayo chimboitai izvozvo. Job Scholar ari kusenda warning kuZANU-PF ari kuti vakomana siyanai nezve2030 izvo it will be a make or break for Zimbabweans. If you think you arrest, torture and kill people to your 2030 it won't end well. Abandon that stupid agenda now. Izvo zveZANU-PF inini I don't even know kuti toita sei nevanhu toita sei neZANU-PF, but Job Scholar ari kuti chimbosiyai zve2030 izvozvo because zvinogona kuzoenda nepamwe, but I don't know kuti imi makaitarisawo nyaya iyo munoitorawo sei. Asi inini ndiri kubva ndangosangana neimwe paspot ipapapa. A ZANU-PF marked vehicle has been filmed avoiding paying the toll fee at Esgodin toll gate. The incident took place at around 30. A woman they removed the barrier. Alright, changoitika but changoti uyu mukadzi uyu angodzika mumota alright akasvodogora chaicho chinoonekera chepatogera amona chodai chobachadai saka angochisvodogora mota yatopinda vakatodarika because mota ndezANU-PF. They think kuti nyika yacho ndeyavo vega. They think kuti they are more Zimbabwean than others. They think kuti ivo vakakosha, vane ukoshwa kana kuti vane mukoshero wavakaita wakawanda kudarika kukosha kana kuti kudarika kumwe kukosha kwakaita vamwe vanhu vemuZimbabwe nokuti ndo vanenge vachifamba vachibhadhara mari dzematollgates. Amene kuti nyika yacho inozosumudzika sei kana zvakadaro kuti you think kuti ZANU-PF is everything. But tichazoona kuti zvichaperera kupi nekuti isusu tinenge tatoona kuti ndinhingi uyo chero pazvichazongoitika. Asi chatizoti patiri kupinda neThird Republic munhu wese tikunyora mazita pasi tichatera toti musi wakati ukapinda ukasvodogora chinhingirikini chepatollgate tiri kudawo mari yacho ende tiri kudawo fine zvinhu zvakaita izvozvo. Mutemo unofanira kuita basa. Hatina basa nazvo kuti waidhiraivha mota yechi hatitombozviteerere izvozvo kuti chicho nongochiita. Ndiri ipapo ndiri kunzwa kuti opposition movement for democratic change President Douglas Monzora has been dragged before a Harare Magistrate Court over a 22,000 fraud emanating from rent house. Inyaya yakambonzi kuma rent house kwake kwaita zvelolo zvezve asika manyengo nemunyama zvisiyana. Meno kuti ndo mutemo wodzungu nemunyama wacho here kuti iwewe unongoerekana wangosangana nemunyama yakadaro yekuti unongobuda uchiti kupolitics wacho wabroka, kubusiness wacho wabroka, kana kumba unongonongonzwa mukadzi aenda nezvinhu zvakadai soizvi ndombozvitaura. Musaningirikine, musaite zvinhu zvinoenda against vanhu, but avateerere vedwe. But let's watch the space. Ini ndakamirira kuona kuti zvichaita sei, zvichasvika kupi, because isusu tinenge tatonetawo nezvinhu zvakadai soizvi kuti tirambe tichingonzwa imi totodawo kurarama kalife kari peaceful moza. Andidi ungorarama kalife ngomuka kuseni chiti ZANU yozodai yawa imi totodawo kutoita peaceful. Tobva ngomuka kuseni so tichida kuti nhasi vagadzira road iri kumenywa munhu wese achicelebrate munhu wese achifara. But ndikabuda ndichitaura nyaya kuti nhasi vagadzira road vagadzira highway munhu ari kuotafoza handisekerere ndichitaura zvinhu izvozvo. Munhu ari kughetto, munhu ari kumfakozi, munhu ari kuglenora, munhu ari kuglenview, munhu ari kumbare whatever ikoko kune makomba mapotos, even munhu ari kugara kuma location akaita sana airport Hopley whatever hafa kandisekerera kunzwa ndichitaura nyaya. Ndosaka chati no hatikwanise kunge tichitolerata zvinhu zvakadaro. But tichitodawo tiri vanhu vekuti tinenge titori nepeace wo ipapo. But apeno iko zvinhu zvari kushungurudza Blessed Mhlanga dza 64 days arimo mukati. Ameno kuti munoitorawo sei yaMhlanga ndichaitaura, but ikundirwadza zvisingaiti nyaya iyo. Ndizoti pese pandoitaura ndopezera ndatoni ngirikini ndakuita too emotional. Rekedza ndimbotraya kujambira panapa. Local government minister Daniel Garwe is angry with Bulawayo mayor David Cottard for recognizing Belalani Kumalo as the king of the Ndebele people. Garwe says constitution only recognizes chiefs, headmen and village heads. Arwadziwa atomungoti munhu wese angobuda chinzi ari kurecognizwa as king of Ndebele people amba atoti anototora chigaro chamunangako tinongorecognize machief nemasabhuku nema aya Garwe how many times ndakudedza kangani neGarwe ndoziva kuti unenge oneka kujarira kuonoita. But inini ndiri kuchallenge kana uri ready unongoya kubox and match ikokoko toona kuti tingaita sei, because uko ndanzwa kuti kune imwe yagambakwe naDJ Holly tichazonoifambira toona kuti zvakamira sei. Inini ndichange ndiripo ipapo pito ndendakabata ndikaona kuti
gamba kwado kanda zvakawanda ndindenda ndozongomusungo moko kumashure nditi onyatsobholonjwa zvakanaka saka iyoyo tichazonyatsotaura nezvayo nyaya iyoyo but ndingoti Daniel Garwe kana uchida wherever you are uya kuboxing match Daniel Garwe versus Kulian or anyone who is ZANU-PF wamukuda Niki Mangwana George Charamba munogona ngodedzana ikoko ana muswere musatipe because under age nechida pamona vanenge vari nane but tiri papo Daniel Garwe zvinhu zvaari kutaura izvozvo pane nyaya iri kutaurwa kunzoni Local Government and Public Works Minister Daniel Garwe is in eye of a storm for alleging stopping the arrest of a chief director in his ministry facing allegations of corruption. Antony wake wakuvharidzira ende muchadona mese kunge nhata mirai muone zvenyu mirai apa ndikuziva kuti for now unogona ngatoita something wobva wazonzi aiwa wamisa kuita zvakadai zviitike because munenge muri panumber 1 muchiti munhu iyoyo ngazasungwe because anosapota Mnangagwa zvisingaite. We all know kuti Mnangagwa is someone wekuti he is desperate for support. Hakuna munhu anonyatsoda Mnangagwa nemwoyo chaizvo hakuna, but vanhu vese vanouya paside vachitoda Mnangagwa vanenge vachida mabenefits. Ndikada Mnangagwa ndichazopuwa kati ndichazobvunzwa kuita ugananda hwangu kudidi ndo zvega zvinenge zvichidiwa. Hakuna anonyatsoti nini kwambvunza ma reasons uri kunyatsomudire murume hapana kana reason 1 nemusoro. Tiri ipapo pane mumwe futi uyo National Liberation War Veteran Association member accused ZANU-PF National Secretary for War Veteran Douglas Maiya for alleging distorting the relationship between the association and the ruling party War Veterans League. Muchatanga mwana tunyaya totanga kubudikira budikira lezo totoziva kuti muchadhakwa ende muchabatwa 1-1 ende nyaya dzacho hadzisi kupera. But ini hangu chandangoda ndichongoti ndingoya ndingokuzisa ma-updates zvinhu zvese zvichiitika because ndizvo kuzoti ndozojambira unozoti like ndiri munhu ane nungo kuti nyaya dzekujambei inini ndiripo panapa ndozoita basa rechimukasaudzwa nyaya nenini, so ndozvo ndichida kuti tigare takaningirikina. So ndiri panapa ndisati ndakunzwisai something chandoda kuti munyatsonzwa muzonyatsondudzawo kuti nyaya iyi inopera mushe munoiona sei. Handiti ndinoda kungokuzivisa kuti kana uri muSouth Africa usina work permit but uchida kuregisterwa company yako wobva wavhurwa FNB business account, pane vanonzi mukoma Owen veku education research ishasha pakuvhura zvinhu izvozvo. Saka gara wavafonera panhamba dzavo idzo dzandatoisa pascreen pangu apa woti mukoma Owen ndiregistereyo company yangu mondivhurirawo FNB business account kuti ndigokwanisa kuzowanawo matenda ari kuwanikwa nevana vevamwe muSouth Africa. Because for you to become rich kana kuti unyatsomeka mari nemusoro ndongo wapuwa matenda waitawo to my business in South Africa. Zvimwe zvese zvokutaya kushanda most of you guys amunodzidza vamukwanise kumapinda mabasa mahombaya but company airambidzwe hazvitombodiwa maqualifications wadzidza sekungonoregister kungonanga mukoma Owen vokuregistera matenda aripo akawanda. Even kana uri guard je gara wakaregister yako company yechiguard wotogara nenikine yako you never know pauri kuguard ipapo ndiwe wane experience yekupa guard murungu wako akamuka akaramwa kana akadzingwa iwe ndiwe number 1 kukanda mapepa ako kuti ndinayo company ndina chiguard panapa. Let me continue andikazokudze zvese kana musina kuregister tumadhirito acho turipo but ukangoregister unozondibata. Kune vamwe vanenge vachida kuzoti tikukumbirawo kuzoadvertiserwawo mabusiness edu kana zvichinge zvazotiitira munondibata top advertise ipapo topedza nyaya munozongosiyawo chegumi but totokuitira izvinhu zvenyu zvoita sezvokufambirai. Now ndauda kuti muchisara makateerera zvinhu zvekutaurwa panapa kana muchinge mune hasha nazvo mune something to say namba dzangu ndichazosiya futi pascreen dzakanzi Kulian idzodzo kune vambodziona dzichiapia munongondibata moisawo enyu maaudios mondikuudza kuti muri kuionawo sei nyaya yekutaurwa panapa. Teererai mumwe wenyu munzwa zvakutaura. Yes, Kulian, inini hangu handisati ndambotumira any voice note but nhasi ndatozoona kuti no regedza ndiite senditumire because ndaona kuti no zvinhu zvanyanya izvi. So I'm very worried about the confusion that people are creating on social media. Vanhu vari kuwana simba rekungotsvagana nyaya kupopotedzana kuita sei. Unozonyatsoona kuti no vanhu vari kuriwa nepi simba tsvekubatana kuti izvoni vanhu tiite chinhu 1. Ndipo unoona kuti vanhu vari selfish. Hapana anoda kunzi uyu ari wrong. But pavanhu vese vari kupopota ipapa hapana akambotanga this movement. Why not kutaura one voice remunhu ashinga wachona kuti abetsere vanhu then toona kuti zvinoenda kupi because unozoda kungwarira kuda kupopotera kuti kwanzi iye ari kudawo chinzvimbo wakadii kuita iwewe kana uchiona kuti zviriwo ndori better. I'm not liking what is happening.
ende zvikubva zvaratidza the true colors of a Zimbabwean kuti one munenge muchibatirwa muripo makatarisa muchiona mumwe munhu achikuitirai utsinye, then umwe munhu oshinga otiregedzai ndikubetserei, then vanhu otanga kumira kuda kumujaja kuda kumuta waivepi vamwe vachiuya vachiita that initiative. We don't want that. We want people to work together and achieve a common goal. Hakuna kuda kungwarira, ndokunonzi kungwarira paduri sehuku ikoko. Vanhu ngatibatsiranei, ngatibatanei. Kana iwe uchiziva kuti uri mutengesi wakatumwa kuzoita zvauri kuita, please regedza kudhumanisa vanhu so it's so bad and zvakaipa. All those people, whether uri kutaura chokwadi kana kuti sei, but the fact yekuti iwewe hausiri iwewe wakatanga nemovement, hakuna kuda kudhiritsa vanhu vari kuda kuti zvinhu zvine umberi. How do you know kuti vari kuda kurwira kuda kuve selfish? How do you know? Iwe wakaitei kuti uratidze kuti ndiwe wakangwara? Iwe wakaitei kuti uratidze kuti ndiwe wakangwara? Ezvo tiri kunze uku kwatiri kufa nekushanda nekuti tiri makwara. Otherwise ndotobvuma hangu kuti hehe nditori gwara because ndakatotiza nekuti zvinhu zvavo zvakandiomera. I couldn't do it. So if there's someone who can do it, guys, give him a chance. What's the point yekuswera vanhu vachiti ndingi ndoda kuti Chamisa apinde? Who are you? Who are you? Kana uda kuti Chamisa apinde, why didn't you go to Chamisa wanomutora wanomuti iwewe enda apa? Hatidi vanhu vanoda kungwarisa zvisina nebasa rese. Vanhu ngatibatsirane kuti zvinhu zvibude izvi. Tinodzokerawo kumba nesu but ndobvuma kuti nditori gwara ndizvikwanisi zvikuitwa navageza izvi. Not many people can do it. That's why he is doing it. So let's support him. Whether afaila kana taita say, guys, give him a chance. Stop mumbling mchiswera ndotaura zvinhu zvisina nebasa rese. Seni ndobva ndaita hasha ndotogumbuka. Kurwadziwa zvikutaurwa zvikuparidzwa every time. Zvinhu zvakaoma munyika. Ngatiitei so tiite so. Unoona munhu akangoomesa musoro achiita zvinhu zvisina nebasa rese. Guys, munyama here kuita muZimbabwe? Munyama here kuti munhu muZimbabwe? Why do we have such people like you guys? Why? Can't you just put your heads together and come up with one common goal? Hapana anombofanira kumira apa achiti gesa akazoti chakazoti iwewe wakaitei? Wakaitei? Please tumira video totedza totaura nehasha so because izvezvi zvinhu tori musango ndikushanda must be in my own country but I'm not there because of someone who is selfish. And then someone comes up, let me help you. Then you have people who are too clever for nothing. I'm very cross with you guys.